Hey people, Chinaka Tracy, Lokadia Murwira, Jisi, Ellen Mazondo, More Blessing, Rupondo, Krise, Barbara, Chandel Color, Nash, Maxine, Nete, Krise, Tarisai, Dangaiso, Lokadia Chadunga, Kurise, guys, how are you today? Jisi, Muri boy re. Oh, link rangu ra rejectiwa rikandiona ndicheka kuita exit. Right, link rangu rambo rejectiwa guys. Naimi, what should I do now? Katuone kuti zvinoita link rangu panapa. Kana ra rejectiwa ndinangogara 2 minutes kana usingadi. Right, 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 right. Right, ringi rangu raita ndandapapi manje. Chantel Kolowa, Nash zviri sei? Maxine Yanete, Tarisai Dangaiso, Lokadi Chinga, Sister Eunice Maruta zviri sei? Margaret Mangwaro, Evelyn Shepsi, Joyce G Mutalesi, Vashnesh Kuzinyero. Guys, buy a link. Ndibozorodzo voice box yangu ndindadi. Paivepo kare audio books kuri sei. Ambozorodza voice rangu guys. Yeah, someone auya. Kumbi. Kumbi rekadero. Seriously? Asuri kurwara. The phone yangu on this phone yako yati gutuku. Phone yako yarira ndakubatwa nehope like notification yekuti wapinda. So ndabva ndoyatondimutsa ndakutorara. Zviri sei? So camera phone ndandakatoirara so yavibrate. Asi hakuna mabundles pamburi mazuva. Ndinawo mabando. Wafreezer. Ndafreezer. Buda upinde. All right. Mina bdzoka futi buda upinde. Tomboda ndichekera nduna ngomo kuri sei? Kuri simukai chamunorwa Sweet Udebulu Digital iMedia tuone Evelyn Shapala Shapsi anzi chiezvoko zvanenge anonyara no hanyari kumbe umuzivi here Evelyn kumbe asi kumbe wakanonoka kumbe hasvodi uyu Jesus is Lord kumbe kumbe hasvodi kumbi apa kuda akatongonyarawo zvake kumbi celebrate panapa kaire mazana ari busy. What's happening? Kuri sei thank you. EAM kuri sei mina ndise futi LinkedIn kumbi agosvoda zvigoni kumbi nhasi ndangotaurawo nevangu because voice rangu guys roda kumbozororawo ndabva kuFacebook ndauya pano voice rangu roda kuzorora ndoda kuzogwadza manje kuzoita here ndane mazuva ndisinga upload malivestream angu panapa kuikira nda kutofanira kuuploada after this live stream ndofanira kuuploada malivestream I think 3 ekuFacebook panapa
fana kuuploada 3 ekufacebook ndati naye asi mashura munhu ungatonditorera mavhidhiyo angu naye malivestream amene munhu ane youtube channel yake kwakunoti reupload uyu andakaisa panapa kungodzura zvarakangota malivestream sati tiri kuti aya kwakudzura kwakuenda kundo story time yangu yatikaita yekuti ndakazvilokera dom toilet ndaenda kumba kwemustudent pavisiting munhu kwakutora livestream yangu yese kwakunoisa kuekera kwake inondiudza zvenyu inondiudza kakuti zvoniekera yako vhidhiyo yako yakati kubva pamuyekera 100% yako yatorwa neekera naye and havasi serious zvibari kutoseka ngamunhu havasi serious kombaudo Sister Ndebe mira ndikuzama kuadjusta kamera kwandambozvaona in the name of Jesus mweya wekufreeza out ndikufreeza but uri kungofreeza mene kuti nekuda kwei maybe network yacho nhasi nenge but utaurako kuri sei kuri sei ndisete kamera bo kana kuti ndangoyazva kuti ndeipi otherwise ndiri bo amene iwewe ndiri bo ndangopfuura hangu nekumwe kwaungoti unozodzoka uchinatsautiudza nyaya kana wane network strong alright ndangopfuurawo nekumwe kwaunga uchitambira nhasi ndezvako izvo bye bye otherwise ndakupuwa sha I miss you mangwana ndinouya mangwana ndinenge ndiripo izvozvi ndaakutorara mangwana ndiye ndiripo saka mangwana full time totamba kana neni manje neniwo manje ndenda kutaura voice rangu ndizorodzowo nhasi plus ndanonoka kuita live stream musoro wangu wambo ndichi kuchu 2 minutes saka ndangozorovera moyo kudombo ndikati handingamboriregi kuenda kuikira musoro wangu wanga kutenderera handasvira ndichishanda nhasi saka musoro wangu wanga kutombotirwa takuonai saka izvozvi dza 1 am saka maybe takuonai mashanda yes I worked mashanda yes I worked very hard I'll keep working very hard hanzi nasister Eunice ndiri kunyepa mhena kuti ndiri kunyepa kuti chii but anyway ndichazovabata wanga wakuda kurara no kurara zvangu ndinongorara chero ndakagara like ipapapa ndaa ndichitodya ndakangosvika nguva yekudya zvichitoti ndirare ndisina kudya so kumba kwacho kwangu chinonoka kubikwa so notification be yatondimutsa kutaura chokwadi usati wadya tasodya vanhu vacho weekend vanenge vasingafarire zvekubika saka vanenge vazotiitira havo planiwo ameno chaona kuti zvinodyika inini kubva totongoti ndakapedzera kudya nezuro uyu Jesus, why are you trying to torment me? Mazono uri kunakirei kudai maybe ukatarisa ndakuona ndakamitiswa nechimutaitai nemufesi wekuno kuthailand wechitaitai habude ndostoripo ndostoripo unofanira kuwana kwasadza kwa hanga zvingambobude utadze kutuka mwana chaizvo zviri kunonokera saka unyatsotadza kutuka chaizvo matukiro ako kwasadza ndichanomuona ndaenda kuzimbabwe ndikatsamwa ndinomuudzirira ini zvangu zvandibata ndinomuudzirira kuti iwe ndidzikamire iwe ndakamutarira kudaiwo achipopotewo nechake ndichipopotewo nechangu achiti alaiwa kuti chika kuti what akati alaiwa ndoti wazvinzwa chete kuti alaiwa apa manje vanhu kuno kuva vane hasha shamwari vepamhiri pedu vakazorwa kamwe musiso
kana vaita hasha unoziva kuti vanhu vari soft ka saka you know when a soft person breaks panhu ipapa pagariki vakarova madhoo ekuti vanga chapwanyika vanhu vese havana kuzvijaira zvenoisi yakadiro striti rese rakabuda mbwa dzikahukura striti yese nanyasha tikabuda tikanovanda takamira pa tikati ngatisaonekwa tanga tiri kunoga tikandovata papira tichiona vachitukana vakarova vanotsamwa Nyasha angari koko vanotsamwa asingaiti tozomugona Nyasha angari koko anga tiri kunoko pa zvakaitika tikati nyasha handi tikavhura dhoo tikabuda tichikambaira yeah ndototi okay alright nyasha kana ari kuno kumadhirama akawandisa katopera tikambaira tikambaira apa pandichitofunga izvozvi ndinozwa kumbichi takatokunga nokuudza nyasha kuti muno mukoridhoka makatanga handisi kuti uyu muneighbor uyu ndiye akatanga kuudza mbwa pano here this dog ka iri kuuya kuzovata pamberi pemadhoo edu panapa kweyo imbwa iri panzoni kuti pane mbwa iri kuuya kwembwa iri panzoni pamberi pemadhoo edu anenge akanangana nerangu neuyu saka handisi kuti ndiye akauya nembwa here yakauya nani mbwa iyoyo unotoita kusvika yasvika kuno yakanaka andoitwa pane musi wandaida kubuda pandaitosvika kutobuda kandichifunga pamwe chatondirubai itorumi zvayo inenge iri kutorwara iyo kana iri murwere siyana nayo unaiunza kana kuno kunoita kurese nandatotounza pamwe iri kuda kunditandadza kana kuti yakazvitakura pamwe yakazvitakura kumbi the network is very bad. Yeah, it is bad in Greek, but it's fine. Is very bad. No, I wanted to say hi, Chete Chi. I can hear you clearly, but well, if the network is bad, we can see what to do. Mangwana, then Mangwana ndombo tamba newe, then tichimbokudza zviri kuitika. Network yangu. But tomorrow I'll come. It's fine. But I can hear you clearly. Saka pamwe network yangu inini. Pamwe yanengura pamwe yanzwa nekushanda. Mira tinzwe comment section. Anzi na sister Eunice ndikunzwa. Anzi ndeyangu. Because yangu kana mwedzi uchitanga so inenge yakazara ngatonokomplaina kuti why ende mazuva ano handisi kuswera pamba saka pandinodzoka inofanira kushandawo zvakanaka. Hede ndisandienda mberi rega ndobva ndachitaura pano people kana wauya panapa paYouTube tinoita zvatinoda kwete zvekomboseka zvamaijojina. No one has got the audacity or right yekundiudza kuti behave kuYouTube. Hapana baba vangu vakandivhurira YouTube pano, hapana mai vangu vakandivhurira YouTube. Zvokuizoenda kumafacebook wauya uzondiona panapa unoti behave kuYouTube, it won't work. Ndikaiona comment yako ndinotokunama uyu wangu mavideo nondotoona kuti vanoda kutondibhula munhu wauya panapa ndi behave kuYouTube. Tine 40 years keni chero yaFacebook aisi yamboya toda kutondiramba uchindibhula zvakaitika zviro izvi. Chero yaFacebook aisi yamboya behave kuYouTube saka tototi inini handifaniri kutozoregera ka ndatoti ndizvitaure in case kune ma-onlookers vaive vanenge vangori kumhirwa asingandifarire oenda kuno ndichi behave kuma-livestream evanhu. Nokunama mumaekera iko zvino zvandichatomboite zvekuseka ndakutokunama ukangonondinyora toshi ndiri kunamawo futi screenshot yako kupi mavideo eheka zvonakidza kauchitira mumwe munhu ude kutondibhula kuti hanzi iwewe behave kuYouTube. Saka ina ndichataura nevanhu ndakutoudzirwa zvekuita neYouTube hakuna zvakadero ngamajaira kavanhu kuti ndinenge ndakangonyarara ono ndinokutora ndokunamanura unondoudza kuti hanzi behave kuti zvaita sei. Facebook kwacho ndinongo ndichiti kuYouTube kuno ndakuuya kune maclass monitors vari kuti behave hakuna zvakadero. I refuse. Ndiana anga chikuti behave ye. Vanhu vatojairira ini.
Wayadholela shuwa kutondidherera zvokushuwa kuti ndakatozvigarira ndiri kufara nevanhu kunzi shema behave kuyoutube ikoko. That word rekuti behave inoza ndakapesa kurinzwa nani namai vandadzisa navo nekuti ndakandaenda nemabraids zvangu chikoro ndichida kuonerwa ndovakanditi behave. uchibehave kupi wangoya kuno hausi kundifara unonditi behave kuti hakuna kuti ikoko zvandoda pachane pano ndikafunga kuya kuzoti for 3 hours ndini ikoko nokutondibhula kutoti hanzekera behave uko ndakaivhura wangu waripo. Hey, hanzi behave chamwari kutonyenzi behave kuyoutube ikoko kutondimhangarira kunge kune police force inoda kunomhangarirwa vanhu kunzi shema wafarisa kuyoutube uko, shema wanyanya kusekesa kuyoutube uko, shema wanyanya kusekesesesa stereka hafani kusekesesa. Nope. Iwe kuti semunhu hatuki munhu bandoita zvandoda ndatongotaura kuti panongoya pano uchizongona uri kutereza uda unondimhangarira kune vanhu nanditye munhu zvangu personal handitomborina munhu wandotya hakuna nyange mukandimhangarira kupi iko zvinezvi takutongoti uchindimhangarira chete iwewo wamhangarira wacho kuti behave kuichi unenge urimo zvakare muscreenshot mangu ndinotokunama uda utondiudzirira kuti hanzi behave saka ina handichafari nevanhu manje kuti ucreate YouTube unoda kuti ucreate YouTube account iyoyo kunge yako unoda email chete handite. Saka munhu anongocreata email yake iyoyo obva acreata channel yake obva atangawo zvake unoziva ndakafila imesense uku ndakafila kunge I think ndationa namai vari kundimonita kuyoutube. Mai vangu vabva vatoti you are not behaving kuyoutube, vabva vatora nyaya kwanonda kunondimhangarira kuti ndigoenza. Let me tell you people, let me tell you, I'm not scared kutukwa. I'm not ende ndichatukwa ndikatongoti muzivo vari kuna ndichatukwa zvokutukwa zvamaitukwa ende handina kana problem nazvo. And I'm ready for that. I am actually ready for that. Nditori ready izvozvo ndakatozoita kugraduation yangu iyoyo ndakagraduate nditori ready. Yes, I'm ready kuti ndinge ndichitukwa. It's new normal but haikona kuda kuya panapo nditi behave kuyoutube. Nep unkondi control zvokudero kunondijairira zvokusvika palevel rekudero. Nemunhu akandondinyora ikoko kwavaida kundiripotera kakuti ndinzi ndinyatso kutukwa. Ndiri kunzwa kunge wakanga wanzi behave saka ndikutoti konyuchi wadzona behave kuita seko iyo ndio chanzi behave here. Dewedo rasa hunhu wakarasa kare unguzotanga kurasa hunhu iwe chero karasa ichannel yako inofarwa neYouTube not newe. But anyway atinozoita hedu pamuromo but ndatozvitaura because obviously munhu yanga achitondiona live yangu yandezuro paepa pataitaura kuti taitotaura nyaya yekutoti kutukwa ndichatotukwa ndini ndakatozvitaura futi izvo ndakatozvitaura and handimbotye ndakazvitaura kuti yekutukwa ndichatozvitukwa and I'm not scared and I'm not afraid of anyone. Ndichatukwa zvitori normal and that's the new normals. Munhu kwakundomanya kunoti shema behave kuyoutube ikoko. So ungazondiona panapa tichiita zvatoita chiseka kuti behave hakuna. This time shiri yakabvuta rekeni handibvume izvozvo. Wakangona wane dambudziko rekuti unobuda kuFacebook ononopinda kuYouTube, wabva kuYouTube wopinda muemail, wabuda muemail oenda kuTinder, inonzi chi wabuda muTinder unopinda muInstagram, wabuda muInstagram. Andiri kwese uku unongochungotsvagwa nemunhu wani chete oita menace muupenyu. Unonobuda masocial media platform ese uchingotsvaga shema shero iye ndiye ega here atanga. Anyway ndasanzwa because ndabva kuchechi but handisina kutombokunzwa ini zvauri kutaura ikoko. I think everything is correct. I think it's correct because handisi kukunzwa. Ndiri correct zvese it's correct. Unowanza kuuya zvakori correct. Utori correct zvese correct zvese handisi kunzwa but it's correct. Yeah, I know.
Unoona manje. Some things are not worth it. I mean, But anyway, thanks obviously, shamwari. you are welcome anytime. And I guess at the end of the day, ndozvakakosha kuti and 5,000% correct. But munhu wese anongopengereka chete ngaaiswe paposition yake. Shero, good night. I see kuti tine challenge yekucommunicata zvedu, like, but it's fine. Can you get this? I love you, good night. I love you, good night. I love you, good night. Oh, night. Ndazvinzwa kuti night. Think I want to again DJ. I think no because something guess the whole day handina kuwekera kai handina kutorya kanasi. Apanga pafika pachigwadzo. Again ndikati your life guys. Ndiende kunota sei chizoro. Sasa ndarya zvesho I'm serious. So ndambotsvaka ndobika chandokwasa kuti. Okay, sharp. Saka regai ndinde kunobika something. Ndindadi tombofunga kuti nhasi ndombodya nechii manje. Dumangu makurira zhara. No, rega ndinde. Bye. Bye, dumangu makurira zhara guys. Mamunzwa matoti guru. Mundogonza kurira zhara kana kumbaripo. Say. Why? Guys, good night. Rega ndiende. Toyesotamba mangwana. But izvozvi ndakuwa zhara. Dumangu makutoti guru nezhara. Rega ndobika. Ndakunobika. Bye.